ndambonzwa nyaya dzese dzandichitaurwa muno ndikati ndanikoramba ndakanyarara. Tatichitwa makuhwa muno ekunzwa namambo namambo. Regai ndizvipindurire. Chekutanga chandoda kutaura panhau yanga iri muno panyaya yeamendment bill number 3 tiri kuisapota isu semadzimambo. Haikusi kuitirwa munhu wana aripo but ichangoramba iripo kuna vachadini kuna vachateera. Saka tiri kuitsigira zvakanyanya. Ndakamirira mamwe madzimambo ese emunyanga kana kuti yomanikaland tiri kuitsigira kuti ngaienderere mberi. Chechipiri ndoda kutaura nyaya dzanamambo. Mambo hamuna pamunomurambidza kupinda mupolitics nekuti hondo dzese dzakauya wairwira ivhu ramambo kuti ridzoke rakanga radiwa. Saka hamuna pamunotirambidza kupinda pai. Munogona kuona nga tisimo mupolitics but tirimo nekuti imi mese muri munomu mabva kuna namambo munotongwa nanamambo. Saka mambo kana mukamurambidza kuti arege kusapota musangano unenge uri kutonga munoda kuti asapota ani? 1 2 musangano unenge uchitonga panguva iyoyo ndio uri kundipa motikari yekufambisa kuti ndiite basa rangu zvakadini zvakanaka. Ndio iri kundipa mari yekutenga sauti kuti ndiite basa rangu zvakadini. Saka nditori muzvi munondibudisa sei? Chechitatu, wanamambo kana tichitonga munhu padare hatitarisi ndewepati ipi nokuti ndinokutonga kuti nhasi warima nechisi. Handisi kutonga kuti waramba kuenda kumusangano. Ndiri kutonga kuti nhasi warima nechisi. Saka ukasapota pati ipi handosapota asi ukauya apa ndokuti warima nechisi ndinongokutonga. Saka handisi kutarisa kuti ndewepati ipi. Uri kutyora mutemo wangu kwete wehurumende. Saka hapana pekuzi mambo anozonditonga kuti ini ndiri wepati ndo saka anditonga ndichidai. Kana warima nechisi warima nechisi. Ndati ndinyatse kupa jekesa ipapo kuti nyangwe mambo akazi ndiwe pati iyi asi kutonga kwake hakuchinje nekuti anoenda kupati ipi. Ndofunga mandinzwisisa. Saka ini ndinoti chairman nemi mese mauya endai mundovaudza kuti isu kuno tiri kuti bhora mberi masvika.